Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Regai ndikukwazisei nemitupo yenyu yese. Vana nzou aiwa kedza titange mukanya vari pano. Aiwa makadi muri yeZimbabwe. Tinakushuba. Aiwa shuba iri kuzvova ndizvozvo. Amene tinosara tiri vapenyu here. Branch manager. Tibatwe zvekumhanya. Ayo kusangana kwatiri kuita kufara kwatiri kuita muri yeZimbabwe paDrumas Media. Rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi ndati ndimboya na Professor. Tina Professor Wellington Gadzikwa. Mutori wenhau. Ndozvandingade kutaura. Takamboti shandei tese. Ndizvozvo tichidzidzisa vatori venhau tiri malecturer paHarare Poly. Ndobva ndazodai ndobva vazoramba vachingoendera mberi izvinezvi vaprofesa akoma zvinofadza asi nditorwadziwa mwoyo kuti dai ndakaramba ndichingodaiwo futi ndiri kutori profesa. Aiwa musarwadziwe mwoyo pamuri pakanaka. Nhau yetauya nayo kamuri yeZimbabwe ndeye social media. Power rine social media. Ini ndinotondera ndiri mudiki ndichiri kukura paya munguva yehondo ndiri very young but ndaiona vana baba nana sekuru vachihwanda nekaredhiyo so vachivhura redhiyo Mozambique. Ndichimunzwa kuti pamberi nechimurenga pamberi waibva wanzwa bvudzi kuti nyau zvichibuda paredhiyo. Social media yanga isati yatanga. Iye zvinezvi kwane social media. Ndonzwa mapoliticians kunyanyisa ndo vanonyanya kublasta social media. Musateerere zvinotaurwa pasocial media. Hongu ndo zvatoda kunzwa nhasi kuti zvinofanirwa kuteererwa here zvepasocial media kana kuti ndezvekusiyana nazvo. Tiri kutaura Facebook, WhatsApp, YouTube, you name them. Akawandisa. Naizvozvo Professor ndoda kuti ndisakudzvanyirirei pano ndikusiyei munyasorwa nemhepo tikurukure timbonzwa kubva kwamuri Professor kuti social media is it an event kana kuti it's something a force to recognize. I remember recently pakangonzi hakuna ari kuenda kumabasa zvichibuda pasocial media. Mainstream media ichitaura kuti aiwa mabasa akuri kuendwa but vanaona kuita sei avana kuenda. Ndingaite preempt senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tambotaura pai tinokukwazai muri yeZimbabwe taita urombo rakanaka kusangana neveDrumas Media vari kusumudzira kubuda kwemashoko ebudiriro nezvinoitwa mukati menharaunda. Zita rangu zvakare ndonzi Muzvinafundo Wellington Gadzikwa kana kuti Mukanya ukachina mhora. Takatarisa tichipinda mukati nyaya yedu dzesocial media tinoona kuti kare sekutaura kwavaita kwakuine maredhiyo kwakuine maTV aitoti unotoona uri mumba asi zvinezvi kwane dande mutande reinternet raita kuti vanhu vakwanise kuita mabasa vafambise mashoko nenzira dzakasiyana siyana uye paripotyo ipapo zvokuti kanzi kune nhamo kana kune zviri kuitikana mutaundi vanogona kungotora nemafoni avo vachitoisa painternet zvozara nyika yese. Asi tinoona kuti zvazvongoti munhu wese ane foni akungotora zvimwe zvacho zvine zvakanaka kana zvichitorwa nevakadzidzira basa asi zvimwe zvacho zvina kunaka nekuti tichaona kuti panogona kuti kwatsaona kana muna Bulawayo Road toona kuti mumwe munhu akutotora ropa vanhu vachibuda ropa kana vanhu vachikuwara uye vanofanira kuziviswa vasati vaziviswa zvinova zvinoita kuti vanhu zvivhundutsire nyika uye zvimwe zvine zvipidigurwa vamwe vachiseka zvisingasekese vamwe vachingobudisa zvakawanda. Saka social media pari zvino
chinhu chine simba rekutokudubura kana hurumende inotokutuka nesocial media, nekuti kune dzimwe nyika kwekuti vanhu vakangotora zvinhu zvazviitika kati one zvikuita vanhu mukava nezhowezha mukaita mvongomupopoto vanhu vakapinda munzira vachiratidzira vamwe vakashatirwa zvikakonzera kuti pave nematambudziko. Saka tinoona kuti social media takachitarisa chinhu ichi hachina kushata, chinhu chese hachina kumboshata, asi kuti chinofanira kunge chine mashandisirwo achinoita, asi kuti chacho kungoti munhu wese anokwanisa kutora mapikicha kana mavidhiyo angotora achingomwaya kwese kwese. Zvimwe zvacho zvinenge zviri nhema chaidzo dzakakwana kuti vanhu vanogona kunyepera kunge pakati pari kutsva, vototora vokanda, kana kuti vanhu vanogara pasi vobika zano ravo votogadzira ari manyepo, kana kuti imwe inonzi fake news dzenhema dzinenge dzagadzirwa nevanhu, kana kuti mavidhiyo anotorwa kana chimwe chidimbu chorega kutorwa oenda mumishini yavanobika nayo vobika vachinyora mazita, kana kutora musoro wemunhu vobvisa voisa musoro wemumwe munhu vobva vaisa izwi rakaitaura inonziyo voice cloning, motofunga kuti munhu iyoyo ndiye. Chimwe chinogona kunzi chaitika kwakati kusiriko, asi kune nyanzvi dzinogona kuona kuti ndizvo here kuti pikicha yakatorwa masikati here, pikicha yakatorwa kunzvimbo yakati here, mashoko ari kubuda pamawezi ndiwo chaiwo here. Izvi zvinenge zvaakuda nyanzvi dzakaita sesu newakadzidzira basa kuti vatanga vaita inonzi verify, kutanga kuongorora kuti ndizvo here. Saka tiri kuti social media hazvifanira kunge zviri mumaoko evanhu vasina kuzvidzidzira kana vachitaura zvinhu zvenhau, asi nenyaya yekuti inonzi social media inenge ichingoti munhu wese anongoita. Saka muno muZimbabwe mune inonzi Cyber Security Act yakatoiswa mutemo kuti ukaona zvinhu ukangozvimwaya pese pese zvikaonekwa kunzi inhema unotosungwa ukapinda mutrongo. Mumwe munhu anogona kutora bhizinesi remumwe munhu otanga kuita manyimbo pamusoro paro, roshaya macustomers atouraya munhu. Mumwe anogona kuti anga achidana nemumwe munhu vorambana obva atanga kuisa zvinhu zvavaimbotaurirana zvezve mumafoni mavo, otanga kumwaya achitenderedza mawhatsapp group. Saka zvine njodzi kana information ikanga yapinda mumaoko akashata. Saka social media chinhu chinogona kutozivisawo nyika kunzi kwakati kune dambudziko rakati, kwakati kwaita mafashamo, musafamba nekwakati, zvakadai zvakadai. Zvimwe zvine zviri chokwadi asi ndo zvitikwe nenyanzvi nevanhu vakazvidzidzira, nekuti vamwe vanogona kutonyepera vanhu votomhanya vobva netsekana kana inonzi voitoita panic, votomhanya kwega vozoona kuti tangaita sei takati chinyeperwa. Vanhu vanogona kuti mhanyai muone zvinezvi reserve bank raakutotsva. Munhu anenge atora picha yereserve bank oita zvaanoita reta kunge raakutotsva, vanhu votomhanya kotoona hapana zvinenge zviripo. Saka social media chinhu chakaita sebanga rinocheka kwese, rinogona kushandiswa zvakanaka, rinoshandiswawo zvakashata, asi chinhu chine simba. Saka muchiona hurumende nematongerwo wenyika vachinyanya kuchema nekuti unogona kutorwa vidhiyo kana kubika mavidhiyo anokuratidza kuti anoita kuti uzodyiwa nemumwe, kana wonzi ndiye anga achiraura hove, kana ndiye anga achikukuzva hove, kana ndiye anga aita zvakati, zvinogona kusvibisa masita evamwe vanhu. Saka nekufamba kwenguva nyika dzakawanda dzakuisa mitemo yekuti social media ingashandiswa sei, nekuti vanhu zvese zvamagara munyika pane vanhu vane hunhu hwakashata nevanhu vane hunhu hwakanaka. Saka munhu ane hunhu hwakashata akangoona zvinhu zvezve anogona kutogadzira kubika zvinhu manyepo, uye aine chinangwa chekuda kutosvibisa kana chinangwa chekuda kupinigudza chokwadi kuti chisave chokwadi, kana kuti anyepere vanhu zvotaka kutenderera. Panogona kunge pari paFacebook, panogona kunge pari paTwitter, panogona kunge pari paWhatsApp, zvotendera. Saka vanhu vazhinji vane kunetsekana nekusavimbika nenyaya dzesocial media. Kazhinji zvinenge zvingotaurwa nevanhu vanozoda kuti zvatanzwa izvi ndizvo here, regai timboona kuti zvabuda here pamainstream media, yatinzwa zvabuda here muNewsday, zvabuda here kana munana ZBC, vanenge vada kuona kuti vachikombera kuti izvi ndizvozvo. Saka nekufamba kwenguva tinokurudzira inonzi media literacy, yekudzidziswa kwenyika yose kuti
kana masangana nezvinhu zvakaita sei munoita sei, asi hatikurudzire kuti chawangosangana nacho wongobva wongopasira obva wakurumidza kumwaya. Imbozeya kuti chinhu chandapuwa ichi ndapirwei nani kuti ndiita sei, munhu iyeye achabhenefita chipa chinhu ichi. Ukazvibvunza mibvunzo iyoyo zvinoita kuti usakurumidza hana yekuda kukanda zvinhu zvawanzwa, nekuti zvimwe zvacho zvinokupinza mujeri, zvinokusungisa nemutemo, iwe uchifunga kuti ndachingotamba hangu. Saka social media chinji kuramba chichichinja, nekuti mafoni ari kugadzirwa mamwe akukwanisa kutora mapikicha akawanda, mamwe akutora mapikicha akanaka, mamwe anotora mavidhiyo, vamwe vanenge vane madande mutande vanototi vachitotora chichitomwaya kudaro. Saka tinofanira kudzidzisa kuti chinangwa chandapirwa meseji ndei, kana pane zvanga zvikamboitika pamashura pekunzi vanhu vakanzi hurumende yakataiwa fambe henyu muita sei hapana chinoitika endai kumabasa. Vanhu vakatya kuenda kumabasa nekuti kumashuro kwakamboitika nyaya yekuti zvachiitika kupfurwa kwevanhu mutaundi nemamwe mumhirizhonga vanhu vachirohwa zvaitoitika pachokwadi, asi social media yaitora ita sei ichitopa vanhu vanhu vachiona kuti handizvo zvikutoitika, vanhu vakatoona zvimwe zvazviri chokwadi. Saka vanhu vane dambudziko rekuti voregera here kuteera zvesocial media kana kuti voteerera, nekuti zvimwe zvazvinezvi zvichokwadi. Saka nekuti hurumende pasi rose dzine chinangwa chekuda kuona kuti information yafamba sei. That's why muchiona sake muchiona kuti muno muZimbabwe mune mitemo yakawanda na Broadcasting Act, anani mitemo yakati wande na Censorship Act yana posa nanani inoda kuti igadzirise kuti information ingafambe sei, nekuti information hapana bumburo remutemo rinombonyora kuti media ichanga ine masimba 1 2 kusvika ku 20, asi media ine masimba ekuchinja kala yenyika, ine masimba ekusandurudza zvinhu, ine masimba ekutoti mutotanga hovhiyo izvo zvino mune munyika. Saka hurumende pasi rose dzeda kuona kuti vanhu havasi kuona information iri wrong, nekuti panogona kunzi vanhu vachinzi imwe mapiritsi akati, vamwe social media vogadzira utuntu kwakunzi aiwa musanwe mapiritsi. Vamwe aya vanongofunga kuti zvinongobuda mumasocial media ndezvichokwadi vanogona kuregera kutonwa mapiritsi votoramba votorwara kana kutokanganisika. Saka tichiti isusu media ine mitemo yakawanda inenge ichingoiswa, nekuti government ine interest yoda kucontrol information, kuti pane zvimwe zvaunoti izvi ndezvenational security hazvifaniri kubuda. Chinogona kunge chiri chokwadi asi hachifaniri kuti chiudzwa, nekuti chinogona kukanganisa magariro evanhu chogodzera mvunga mupopoto. Saka muchiona mitemo ichiramba ichingoiswa, saka tinokurudzira kuti pasocial media pave nerudzidziso, nekuti kune vamwe vari kumaruzevha, kune vamwe vari vheri mutaundi munomu. Tingofunga kuti pamwe vari kumaruwa ndo vakapusa, vakuruma vakatongwara, nekuti vakaona chinhu chavasati vamboona vanotanga kuti gati mbonobvunza kwaSabhuku kana kuti kwakanzera kuti zvingave chokwadi, vanonoka kuhakira. Kwozoitawo mamwe vari mutaundi vanongoti chero chavanzwa ngoti ndicho, kana kuti ndapuwa napastor wangu ngoti ndicho, ndapuwa nemukoma wangu ndicho, vanopedzera vakuteera mashoko anogona kuvakanganisa. Saka tichiti social media chinhu chikuramba chichichinja, asi chinhu chine simba rekuti chinogona kutochinja nyika, chinogona kutokonzera hondo, chinogona kukonzera kana chimurenga. Tine zvimurenga zvekutanga, kwozoita chanambuyani handashiyashi, toita ichi chedu chemahovheti atinawe, kwozoita chehondo yeminda, kunogona chimurenga chechina chinenge chakonzerwa nesocial media mukaita kusagadzikana. Saka ipapo panda kuti parambe pachionekwa, asi social media ine simba munyika, even kuna naAmerica, kuna nani, kune dzimwe dzepasi rose, dzimwe nyika dzakasana China nedzimwe dzotoone mutemo kuti hadzitenderi social media, dzinotoregulata kuti zvinodai. Saka ndoona kuti social media chinhu chatakuzotogara nacho, chinhu chinobatsira, nekuti government pachayo kana ichida kutoti spread information inogona kutoshandisawo social media. Ukaona panana ZBC pananani vane anonzi masocial media handles, pekuti bhora ritotambwa kana dzimwe news dzinonzi breaking news dzedze, vanoti ikatobuda ukanda pamahandle paya. Saka tindofanira kuona kuti news dzatiri kuona neinformation yatiri kuona iri kubva here kune vanhu vanotarisirwa kunzi vataure chokwadi, uye vanhu vanozoti mangwana kana vakurisa zvinhu tozovati titsanangurirei kuti havamaiti kudii. Asi vamwewo zvavo
vanongotora zvimwe zvazvo zvinosuwisa kuti bhazi radona vamwe vari kutosecha homwe dzevanhu nemabhegi mune ropa, vamwe vari kutotora mapicture kana musoro wadambuka waisawo vari kutora mavhidhiyo vachisipirira zvekuti zvinogona kuvhundutsa vanhu kurovesa hana. Saka social media tichagara nayo ichitoramba ichitowedzera. Saka chinhu chokuti tinofanira kuchingwarira kuti tingashandisa sei. Saka tinokurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti social media tiishandise mune zvakanaka. Inoshanda muzvikoro, inoshanda makawanda kudzidzisa kana kurima kana kuita sei, asi ikasabatwa zvakanaka inokanganisa. Asi chokwadi chekuti social media ine simba rekuti mangwana chaiye social media ikatanga ichiti kuchaita chando tichadonha tengei majusi, vanhu vakashaya ruzivo rwokutsvaka kunana vanoona nezvemeti office, vanoona nezveweather vai, munoona majuzi achipera kutengwa mutaundi. Saka social media somaona ndinoita chinhu chatagara nacho, asi chinhu chinogona kukanganisa kana kuti tigare zvakanaka. Dai tagona kuchishandisa zvakanaka kuti chitivake paunhu hwedu, chitivake pakugarisana kwedu, chive chinoshanda kune zvakanaka, kwete kushanda kune konzera mhirizhonga nekuvhundutsira vanhu mukati menyika. Ko tichienzanisa mainstream media nesocial media, iri yatingati iri powerful ndeipi? Tichienzanisa nekuti munoona zvakuitika nemazuva ano zvokuti pane nyaya yespeed, kuti social media inogona kutaura chokwadi asi chichikurumidza kusvika kuvanhu. Mainstream media inogona kutaura chokwadi asi tozouya mangwani. Saka nenyaya inonzi breaking news, munoona kuti vanoita zesocial media vari vanotora nhau zvemachokwadi vaya vanokototudza zvichitongoitika ipapo teta kutozviziva, pane kuzomirira kuti tozomirira news at 8 kana tozomirira bepa raprindwa mangwani. Saka muri kuona saka social inonzi mainstream media ine simba rekuti chinhu chinovimbika kuti zvanyorwamo zvapepetwa zvikaonekwa zvakakodzera. Social media imwe yacho inovimbika asi imwe yacho haigone kuzovimbika sezvatambotaura paipai. Saka zvese zvine power, asi kuti nyaya yespeed kuti vanongoti zvichitoitika ipapo wobva watotaura. Kana riri bhora ritogohwa wobva wanyora kuti yatone 2, vanozonyora mangwana kuti nezuro pakatambuka bhora iyi yakazoita 2. Saka tinoona sekuti zvese zvine masimba. Iyi inonyanya kuvimbika, iyi hainyanya kuvimbika asi ine masimba. Saka takuona kuti vema mainstream media vaya vakutogadzirawo masocial media avo ekuti vakwikwidzane nevema-social media kuti zvingobuda utobudisawo. Asi kuti kana dziri dzokuti vanhu vazhinji havanyanya kuvimba nesocial media nekuti inenge ichingobva kwakasiyana siyana. Saka inogona kukundwa power nekuti vanhu kana vaverenga pasocial media vanoda kuzodzokera futi kumainstream media kuti zvatanzwa apa ichokwadi here. Saka vanoita kunge vamhanya asi vasina kumhanya, vanoita kutungamira ketrakita kana takutaura mundari umu mudoro. Alright, tozotarisa zvakare nhau vanoshandisa masocial media platforms. Tinoona kunge makuwanda vanoita zvematongerwo enyika. Mumwe anenge achiti ndiriwe Triple C, mumwe achiti ndiriwe ZANU-PF, mumwe achiti inini ndiriwe ZANU-PF yakati neyakati. Mumwe munhu uchitotarisa ukaenda mamachannels anototi tanga wate pasi nanhengi. Izvozvo manje tikuona sekuti abuse of a privilege, sandizvo? Kana pari pakutorwa kwenhau, kana iri social media inofanira kubuda pachena kuti isusu tiri social media asi tinotsigira bato rakati. Asi kana zviri zvenhau hazvitenderwi kuti social media platform inotaurawo dzimwe nyaya dzekurima nezvimwe zvinhu iti isusu tiri bato rakati. Kana yatobuda ipapo anenge anonzi ma-activist vanoita zvematongerwo enyika, anenge ama-political activist, vanenge vabuda pabandiko renews, vanenge vakuita zvekuti vanenge vachibhadharwa uye vane divi ravakarerekera. Asi kana vachiri panews havafaniri kuti vaitise vanhu maslogan
vanofanira kungotaura news semamira zvakaita. Tinogona kuzoona here kuti manyorero avaita vanenge vaneka kuda kufarira kusaidhuku bichana zvinoonekwa nevanoona sesu isusu, asi vanhu munogona kutadza kuzviona, vamwe vanogona kuzviona havo, asi hazvifaniri kuonekwa. Isusu tisinofanira kuona kuti vakomana vakuru wabasa asi vanenge vaneka kuda kanonzi kasoft sport kakuti uku ngatirege kurova mbijana asi uku ngatiroveka ngatikwiridzirewo vachitangwano uku ngatirove zvishoma zvoitange zvinobharanza, asi vanenge vabuda pachena kuti isusu tiri vebato rakati nebato rakati. Avo amaactivists and ava harambidzwe kuita zvavanoda nekuti ndo zvavanenge vada, asi panyaya dzenews havachatrustwa senews nekuti vanenge vakutsvaga zvinofadza bato ravo. Right. Saka kana tutaura zvemaactivist tinomboona dzimwe nguva tingatedu iye zvine zvazvikunyanya kuitika mashure umo paimboti pakanzi pauri pamastay away mawhatsapp machii aibva aita down zvichireva kuti zvinenge network dzinenge dzichiita sei dzichiurawa. Naizvozvo tingati chinhu chakanaka here kuti manetwork apota achimbobviswa? Kubviswa kwemanetwork hudofo kune anenge aita izvo anoita izvozvo ndo anonzi madofo ekupedzisira. Zvavanofanira kungoita chete havafaniri kudzima, vanofanira kuti iyi inenge yapolitics iyi, vanofanira kuti kana pakanzi pane machannel 10 ari kupikisa kana havasingade ivo vanongodirawo avo akawanda imomo zvorwisana imomo ivo vesewo 20 kana 30 kuti zviita sei zvikuwadzane imomo vanhu vachiri zvavanoda. Nekuti ukadzima uchadzimira ini ndida kutaura hamwe nambuya vangu vari kumusha ndida kuti dove rakazodii kana kuti mushonga womombe wakazodii. Saka ndinoenda kutadzira nekuti tichiona muZimbabwe chipa semuenzanisoka vanhu vanovhota muZimbabwe about 5 million asi population yeZimbabwe inosvika 15 million zvoroti 10 million havanewo havo nezvematongero enyika plus munhu haana kuzvarirwa kunzi avhotere bato, munhu akangozvarirwa kunzi aite zvaanoda. Saka tikada kuona vanhu vese sevanhu vemabato kudivhaidha kuti vanhu vese tiona sevanhu vemabato hunenge huri hudofo nekukanganisa, nekuti kunewo vamwe mishina iriko inototiwo futi mukadzimawo manetworks kune vanogona kuvhurawo mamwe manetworks ekuti zvamamuda kuvharira zvezve zvinobuda futi ende uye zvinonyadzisa kana iri nyika kuti muite zvinhu zvakapusa kudaro. Saka muri kuona izvinezvi kana pakanzi mastay away havana kumbodzima maindaneti, vakangosiya zvakadaro, vanoshandisa imwewo mutoo wekuti vaneutralize izvi vagadzise kuti zviite. Saka ndofunga mazuva iye vanga vasati vane pfungwa dzakadika kuti pane munhu akangopanika akati rega tidzime, of which kudzimira vanhu kunotyora kodzero dzevanhu dzekugamuchira uye nekupa information dziri murere mutemo, dziri muAfrican Union, dziri muUN dzakabvumirana nenyika pasi rose, of which kana iri nyika yedu yakatosaina kuti tinobvumirana nazvo. Saka tinototenda kuti pane zvakaitika zvemastevo aiwa vakavhura vanhu vaitaura ndozvinongoitwa izvezvi. Muno makwikwi haawinwe nekudzura gate, unotraina maplayers ako kuti agohwese, kwete kuti ndadzura gate hapana pekugohwesa pane pasina makwikwi rinenge risisiri mutambo. Andofunga mavanzwa profesa vachitaura hanzi mutambo hauwinwe nekudzura magedhi. Tinotenda zvikuru profesa nenguva yavatipa. Ndofunga tadzidzawo zviviri kana zvitatu, tichadzoka nawo zvakare. Profesa mune chimwe chirongwa zvakare chemedia, freedom yemedia, kuti iwe majournalists isusu vatori nawo tinofanira kusununguka kusvika papi ndepapi patinofanira kunzi apa tagumira, apa tinofanira kunge tichiita, nekuti ukadai sounzwa kuti nenge asungwa, ukadai so nenge asungwa. Tiri kutora takasununguka here kana kuti hatisi kutora takasununguka? Tichadzoka nacho chirongwa ichocho.
Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndichipaka kutenda kwamuri mukanya. Aiwa, tinotenda Shoma. Masoko enyu. Aiwa, tadzidza zvakawanda. Zvende munodya vamwe, isi matadza kutidya. Ngatsakanei kune zvimwe zvirongwa zvaTeramba tichikupai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.